kushandira kunze long term ngoma ona 3 months uri out apa tatotonumina 4 months ndikutombofara kuti bade musea kasonisidza ndakamugujirwa nasomborera munhu musea kasonisidza lendo ndara uchiyozwa ndozomoseka majekisari obwita sopa whatsapp ayonokuchinakizo apo izvo kunyimbo kunyarira majekisari obwita pa whatsapp kubasa so vakaipa apa katinkwaniparutonhorera mai kurunorutsa chiko saka paperiod randaita 3 months tokubasa ndo period rakamitiswe inu mundailendrod because tatenga pregnant test abva test wakuona kuti munhu ane nhumbu ini pa2 months anomborera naye lendrod ana uchicheudzwa majokisi aitaura obviously mukadzi yakamitiswa ndisipo uya ndichatomuda asi saka iwe paya pawaita majokisi uchiti he lendrod ana uchichudzwa zvoroti watorana lendrod kaiwo pane zvaitoitika but pane zvaitoitika zvei handindi kunzwa kana explanation yako satongonzwisana kana chi panapa tatoenda kuti inotenga pregnant test tatesta tikaona une nhumbu tikati pamwe hazvisi enough ndikakuendesa kuna doctor private doctor tatoona une nhumbu ine 2 months 2 months anauraya newe ndakaita 3 months ndiri kubasa ini lendrod ndiani muridzi wenhumbu ndiudze chinzwa zvokuti chikana chini panapa handidi kana zvokudzwa ashana chii ndosati kunonzi kucape town wakauya kutsvaga mari ndakakutsvaga mari ndaifunga tiri pamarriage ka zvakuti ndizoti ini rudo rwaunewe rwapera tutamabhega kwezvi zvibude ubuda uende ndenda kupi hatisiuziva tunoenda kupi imba inoiziva kuti ndini ndaitsvaga ndichikubhadhara ndini ndakatsvaga ndikubhadhara kuita zvese buda uende handichatodi zvakunewe zvapera manje lendrod yangu akati zvoni pepepa maiunza mari nchiti mari ndabhadhara ndasingabhadhari lendrod vaitoti zvakavhana nepaipai saka waitorera kuna lendrod yo usingabhadhari rendiyo mari yacho chitoi waita sei waitenga zvaunda zvinonaka ka ndosandiri kuona munhu une hembe nyowani maskeleto zvinyi